kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana first time yako, kana wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Meanwhile, the elect Brigadier General retired Shadrack Dinkai Ndambambi has been declared a national hero. The message was delivered at Virginia Farm in Mazoe by ZANU-PF National Political Commissar Comrade Munyaradzi Machacha, who was accompanied by the Minister of War, Veteran Affairs, Honorable Monica Mavunga. No situation iripo general vaya vekungonzi vadona vakafa vadeclare kuva a national hero. Nikirikini status yatoendeswa vatonigirina saka vari kunzi vachazovigwa pamazuva achatera mazuva avo ekuvigwa achazozikanwa, asi kureva kuti kana vatitwa national hero vakutoenda futi national heroes eka. Ndo nyaya iripo, ndo situation iripo iko zvinezvi. Saka ndakoti ndingouya ne this update ndichikuzivisa zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika munyika.